ndataura tsamba yaPauro ari kunyika yevaRoma pakuti pamusoro penyika pese patinogara teshe hakuna simba risina kuiswa naMwari. Simba rese rinofanyika rakaiswa naMwari kuti nyika ifamberi kurame tigone kuunga nyika. Zvichireva kuti madzimambo atinawo mapurezidendi ari pakati pedu vanotitungamirira masabhuku nemaeldamenti isimba rinobva kuna Mwari. Kana vanhu vagadzwa tavanovatungamiri nyika yakufamba, munoona tinoenda kunovhota, tapedza kuvhota takugadzira presidium ndo matakuwana muparliament yavapo nezvakupamba kwaana maministers president vako apoint zvida kuti nyika yakufamba utungamiri hwavako. Saka nawo kana utungamiri hwavako tofanira kuchenza tsika dzakanaka pamusoro peutungamiri, ndo zvamunofana kuziva. Chechipiri, Pauro ataura zvakanaka pamusoro shoko unoti waniso. Waniso iva nenguva yekunyengetera kuti Satani asapinde pakati penyu. Idai vakadzi venyu chaivo chaivo, idai vakadzi venyu chaivo chaivo, musado varume vasiri venyu. Kana mukadzi munoona pakusika kwenengano nyika, chinhu chakasikwa naMwari chinhu chakanaka panyika. Munhu paakasika zvese panyika pano chinhu hwani chaakati asiya panyika, ndokubva zvonoti asiya chinhu chakafanana naye chinonzi munhu. Haana kuti munhu mutema, munhu mutsvuku, vese akangosvikwa naMwari kuuya pamusoro penyika, akabva atonodaisa nyika kuti nyika ive nekutonga, nyika ifadze. Zvichireva kuti munofanira kuva pasi pokuzwisisa. Vakadzi ava hapana mukadzi akashata, vakadzi vese vakarurama. Zvapamuriwo kuti unenge wabudawo zvimafuta zvine mazuva ano izvi wazvizora wadii kuti pamwe akuitire zvaunoda. Kadai mubhedzi macho achitadza bonde unomudzidzisa, kadai murume wacho ukaona bonde richimuvhiringa unomuudza kuti uri kuita pabonde riri kukunda, dai wauya pabonde rako rinyatofamba zvakanaka, munodzidzisana bamani, munokonzera chihure chisawanda. But iwe ukashora mukadzi wacho, ukashora murume wacho, chihure chako, mhirizhonga mudzimba hadzichaita sei? Hadzichapera, kutaura hakuchapera. Saka munofanira kuzviziva izvi. Hakuna mukadzi akashata, hakuna murume akashata. Kana uchiona murume wako asingashambi, chokuti munoona tine mawardrobe yati kana tapfeka totarisa pawardrobe. Azvanobatsira sezviri. Wardrobe mukadzi wako anofanira kunge achikutarisa, newe uchiona mukadzi wako kuti madzimai mapfeka zvakanaka, zvakafanira kubira pamberi pevamwe. Unofanira kuti kudhara munoona kuti kwanga kunoti mabhodhoro tokoko tokati tudiki-diki tuye muchikutiyo, tudiki-diki wakatoona. Tanga tine zvimaswiti zvataidya kudhara zvemazhanji. Patikaenda kuchikoro taipfeka nguo zvimatenda fu. Right, but ukatarisa ezvinezvi ukatarisa maswiti ako mazuva ano anenge akaputiridzwa. Chika kuti mukadzi anofanira kupfeka hembe dzakafanira dzakakodzera dzokuti kana tikatarisa hapana chatinoona tinozoti patichazodya zvimukati inenge iri supa chaiko. Zvino kana uchitika kuti furama apa ungokotama chinobva furama unobvaona nyika yacho tomira pa munokonzera chaos. Vakadziita imushi mukuzvinzwa imimi ndokuda varume vasiri venyu kutopfeka wandaita kuno ndatoshambidzwa nomunhukadzi atita kuti ndirurame. Unofanira kuzviona izvozvo kukuti ibvisai hembe apa muntu unoshaya pekupinda nomunhu wenyu. Imimi varume vaudzire vakadzi kuti vapfekawo zvinhu zvakaita zvakanaka. Pane zvamunoona kuti nhasi takufamba takasununguka unewo zvokupfeka mazvinhu zviri kukonzera mhirizhonga. Varume ukavaita 10 zvirwere zvauya panyika matambudziko ari panyika munofanira kuona. Ndobva ipapo tinonyaya kuti cheche dzawanda panyika. Dzongotsva dziripo, anongozhamura chachiprofita, anongokutaura zvada chachiprofita. Ukaona wachena musoro uyu ndiye muroyi. Chaita kuti ndichene musoro chikonzero chemabasa akanaka akarurama. Imi mukaenda kuchechi dzenzika kupuribva kuti uyu muroyi. Ndamuona here kuti muroyi. Ndiwo akazviona kuti wakatsvagira zvirwere wega. Wakatsvagira zvirwere wega. Mukuzvinzwa? Itai zvakanaka panguva dzose. Ukaona vanhu vakuru vari mukati merudzi rwenyu varipo vachena musoro, haikuna kuti sei vachena musoro, vachengetwa naMwari uda kumucherechedzo mabasa akanaka. Imi ibvai pano zvakaipa, mumire pano zvakanaka. Kuba havasi vanhu vokuhara chete vanoba, kana kuno kuruzevha vanhu vanoita sei vanoba. Mbavha dzakawanda, vanoroya vakawanda, vanopombewa vakawanda. Nguva dzokubatwa imi ndo dziri kunonoka chete, muchabatwa bese muchipomba muchibaita zvinhu zvakaita sei zvakaipa. Asi watinotonga ari pabhenji ndiye munhu ari kuita zvakaipa. Saka tose tinofanira kumira panzvimbo dzakanaka. Ndiwo unoshora hurumende kuti haushandi. Chakanaka kushanda. Isi tinoenda kumundu kunonoka kudai ndandiri kumunda but ndanonoka hamudi kuda meeting yange ichitwa nozozwa kuti wazoita sei meeting yandandati vaite 10%. Asi ndiri kuti tinofanira kushanda. Tikashanda Mwari anoropafadza. Mukuzvinzwa? Unoona munhu ndikuenda kuchera kwacho hakusi kufamba zvakanaka. Tsvaka zviri nyore zvinokubatsira kuti zviite sei zvifambe. Vakadzi ava mudziyo mudiki inoda kuchengetwa. Akaona ari panext door apfeka hembe yakanaka, mangwana wako asina kaviri katatu, akuti baba wewe papa vanogona kuchengeta. Pana asikagona kuchengeta mukadzi.
mese mimi munochengeta vakadzi vasina chengete inozvinodiwa. Ukaita hembe yakabvaruka pamusha haiyanikwe kumusuwo kunodarika nevanhu, unoyanikwa kuseri kusina munhu anoita sei anoona. Hunhu muridzi wavo, muri kuzvinzwa? Hunhu muridzi wavo. Chokupedzesera ndoda kukuudza ndichiti munomatakagara munomatiri kutonga munondomanya maoko. Inini zvangu handidi kuzonzwa 23 kuti munomaitika noizi kwatakaenda kumavhotu. Tinongofamba nomusangano wedu wakati watikatuma kuenda kuhondo ukadzoka namadhinika echingofamba. Paulo ukamutaura ndati anotikudzai vatungamiri vari panyika, ndo madzimambo atakaisa, ndo mapurezidendi vatakaisa kuti vatungamiri. Saka ndiri kuti zvakafanira pamuchagara pabhenja tinotoona kuti kutaura zvako kunyepa izvi, kutaura zvakuti hauna chaunacho chiriko kupi kumba, tinazvo zvise izvozvo. Kupa mambo dhora kana wasangana neni kutaura chikuti kana nyaya yangu vazopinda unofanira kuchiitira fevha, ikodzero dzokuti undipe mari ndiji, asi ndinongokudzvanya kana ndapa mazvinzwa. Kana ndapa kumanje handichanyengerera nokuti basa randinaro iguru, ibasa renyika, saka rinongoda straight. Ndopapo uchazorana usina kundipa chogumi, usina kundipa dhora iwepo tadze kupa mambo pokuripa ndakakupa, pokugara ndakakupa. Saka ukanipa dhora kuti mambo ndakazokuonenda ndati muwanisa garo kwekaza mutemo kuona kuti upani pana anodarika inini. Saka wandipa but kana yanya yapa tinongoitonga sezvaizvi nokuchazozwisisa. Tongoda kuti munhu kwauna kuti apa ndiri kubvunzwa nevari kubvunza ava notonga ndova uno kuti zvavari kutaura vari kukunyepera here. Unofanira kuona kuti zvazvinoita kana ukagarapo unonzwa kuseri ubvaona kuti makafunga. Ukagarapo uri kuseri unoona kuti ari kutaura zvakanaka, nyaya yake yakaita yakanaka. Zvino ukaona kuseri uchiti vakadzi tongai varume venyu kwete novasiri venyu. Ukauya padara uratidze kuti unovasimba kutonga nokuti sinongokuudza zvokuyausina. Tiri kunzi pfekai maski tizvichengete. Ukasangana nemapurisa wakwaza kuti mapurisa wasungirwei munyaya yeCovid, uno kuti ari kuchengetewo kuti urarame. Vipi vari kutaura nguva nenguva vachiveka kuti no zvichengetedzei chirwere chiriko, Covid iriko, vanhu vanofa. Hakuna stori yomwe yakavega shuga yekuti ikapera tienda kunotenga udzade kunotenga pamadziro, munhu ukaenda waita sei waenda. Nyika iri kunaka ipa yasvika devolution, new dispensation yatinayo yakaoma. Ino zvimwe zvinhu zvakaoma, inonga upurani